guys, vanhu havachaite zviya zvekuti wafa wanaka, zvekuti wafa wanaka zvaiveko kudhara. Kati vanhu vakutaura chokwadi sezvachiri parufu pako. Kana wakafa uchiita izvozvo, ndo zvatakutotaura izvozvo. Zvezvo zvekuti anzi she was the best, taimuda, zingaite anga asingatsamwire munhu, anga asingavengi munhu. Vanhu vajamuka vakutaura chokwadi sezvachiri parufu. I want you guys to watch this clip and comment down below kuti genuinicity yacho haisi yanyanya here guys, kuzobuda pachena kwachakusi kwanyanya here guys, kutaura chokwadi sezvachiri kwacho hakusi kwakunyanya here guys. I want you guys to see this clip and then comment. Inini shamwari yangu from school angari mujunior zvake kwandiri vatimbira jakagara ipoda vakadzi kubva rimwana mudiki ende mbira njiwatibowa pachitsaga chako chese chaukaita uregedze kumwa mapirisi nekubhilivhisa mahure kwaaita mahure ese tarwadziwa vese vari iri hura ridhoko aidyira mari yake kushabhini kwamakaendeswa nezuro vachimupa vakadzi vachimita sehame ava vane utsinga ana baba, ana amai, ana muridete datukuka. Akana chechi arikunyeveterwa ngaipinda yameno pamusoro. Ndinonzi mabasa ako anokuita sei? Anokutera. Asi ndinganzi ndapa kana mukada kuti achihoro ngatisacheme pachiholi inini ndandiri kumagetsi onangwe kumahule. Hazvina zvazvinobatsira. Ngatidzedzei kutaura chokwadi kana munhu ava ngabatsana. Aiwa hatarasikirwa. Inini sekurumbidzo vakasvika kutozoita hanzvadzi yangu nekuda kwekuwira. Aiwa murume zvakanga rumana izvi. Sekurumbidzo takwati manhamba kana chiti manhamba. Kunzi une pane bhebhi rine nhamba here toatati asi manhamba anotengeswa $5. Ukavapa nhamba yebhebhi wapiwa $5. Saka rimwe gune ndakamukasina kana sendi padati sekurumbidzo ndabata hevi. Hai rutoda 10 pakufamba zvashuwa here tete. Ndikabati kumba kwavo kunonetsa. Saka michi anozobuda kuma-time. Asa kumbidzo 2 minutes. Ukatara zvemanhamba wangasikanonoka. Bawabva nditi 10 chwa. Inini bandaona start bandaenda kwandaenda 4-5 dzazochaya foni yasumuka. Ngazikotete nhamba ndikati aiwa hai iringodyiwa nevamwe nhasi ndambondidye ndati ndakatukwa kubva kutsoka kusvika ndakukutendai chiitiko chaitika pano chinorwadza kurasikirwa nemudikana handiti kunyanya yako aitamba haatarasikirwa kutaura chokwadi zvese zvatiri kutaura izvi kuchenesa nzira yasekurumbidzo nyaya sister Kimberly Walitain's wife. So Chelsea is complaining kuti you cannot say that you are a proud mother iwe wakatora mwana for the first time, hausati wambomutora, you never do anything for the child, and then you are saying kuti you are a proud mother, kuti vanhu vasakuti you are like Daisy, hatingati boss chiti boa. So Chelsea was rather complaining kuti those pictures akapostwa na Kim, they're just for content. They are not genuinely out of love because they've never showed love to that child. And muswacho wavakatotora mwana aitorwara, they took the son for the album cover sake, and people are like, okay, cut, what's happening underneath? And yeah, donya yedi kutanga. Tinofanira kuva expose. Uya anonzi Florence wandiri kufonera. Pane zvaakandiitira but. Hello Florence. Florence ndaidi. Kutose. Ndiri right kuri sei? Ndiri right. Ko se usingapinduri makalls angu nema messages angu wazopindura nhasi because wafona nenhamba usingazivi. Ndanga ndiri busy.
It's okay. So yeah. Audio ndakasenda ndo wakainzwa. Ndakainzwa. But andisikuiziye. Wakaiona kuti. Aiwa, unoziva nyaya yawakaita friend yako handiti ndiye akandipa that audio achindiudza kuti iwewe uri kundiitisa. In fact wakatondiitisa. But ndinotanga ndabvunza yaizokutopera audio yozi asi munowirirana. Akandinzira tsitsi handiti nenyaya yawakaita akaona kuti ndiri kuitiswa because iwona wanga wakutoplana kuti ndichitumira mari yekuti imba itange kuvakwa of which that stand wakaitenga muzita rako. That was not our agreement. I'm so sorry. Zvinhu zvakangoitikawo but tinogona kungotaurirana tu. Totaurirana how because ndikakuti zvendidzorere hafu yemari yangu handiti ndakariska inini handiti ndakariska ende zvakangofanana ndakutongozviexposa ndakariska ndikadana newe ndichikutora segirlfriend yangu handiti ndikati ngatitenge stand yedu iwo kati ngatishare ende inini ndakatobvisa 70% iwo ukabvisa 30% handiti ukanditumira mapepa efake ukamaskena ukamatumira pa email yangu ndikamasaina ndikaaskena back and I didn't know those papers were fake. Iwo wakatenga stand ukaisa muzita rako chii chakadaro? Aiwa but haudaro ke weziwo zvangu pangoro pa pese paunobva Joza paisvikira kumba kwangu ndichispenda mari dzangu ndichikupa mari dzangu ndichikuspoila handiti saka wafunzira kuti mari dzacho dzinozopewa big so zvinopinda papi pa stand ina ndiri kunyepera zveshuwa stand ndakatenga iri musita mangu saka pasina diwa. So you think you will? Apana mari yandinokupa ndiri kutoda imwe mari from you wewe wakatondiita zvakawanda unopenga here wakatondiita zvakawanda. Remember nyaya yokwaichagumira I don't think kuti unozokwanisa kutaura zvauri kutaura izvozvo kana tava mubox. Zvikangana basa izvozvo because iwo wakatondibhenefita zvakawanda uchindinyebera yeye ndokuroora toita sei uchingovedzera mazuva yeye ndonobvisa mari shakwenyu uchindinyebera saka inini mari iyoyo yandiri kupeya 1 month kunyeba kwawakaita mari dzangu dzese dzawakandidyira dzese ini ndakadya mari yako zvese ndakutopeya ipapa mari ndakadya mari yako saka iwewe kana yes wakadya because pawaipuyewo uchibva uchikira kumba kwangu kewe kotaisadanana here izvo hazvisinei manje hazvisinei because ndambotry kuti I'm sorry ndichida kuti tinzwisisane but saka iwewe shamwari ndo zvitoripo hambene izvozvo kana handi munozviona akata foni ndo munhu andada kuti ndimufumure anonzi Florence Chijaka. So musikana wenda kadanana naye tichifambidzana ndichitochiitawo mukadzi wangu. Imimi baba imimika mukawana nguva mukwane mitemushi chokwadi munhu kuti ubaya video shuwa achitorekodha zvinhu zvakadaro iye aichita mukadzi. People are not serious guys. Kune vanhu vasiri serious neupenyu. How can you even the nerve to even speak about it? Wakatoshandisiwa wakatodyiwa. The girlfriend walked out with the stand. Iwewo zvatovharana ndokuti at least manhood idzidze kuzvibata varume vadzidze kumbotry mbozvibata kuti yeah, this is my woman and I'm content. We can plan things with my wife. We can plan things with this my one girlfriend rather than kungoti everywhere you have unema girlfriends kwese urungopampa out mari. Izvezvi tikazoda kuzvitsvaga pamwe baba vavo vanga vasingatochengeti mukadzi vachinopa girlfriend mari and now he's coming here he wants sympathy from who when you were doing that? Pamaita mchidya mari mchienda kuZimbabwe mchichopa mari, were you even considering the wife? Were you even considering maybe they have kids? He's not even considering that. Saka imimi makatodyiwa imimi zvakavharana. Thank you so much guys for watching me. Share, do like, comment and subscribe.